Hey, hey. Chima uyazokuda. Do 8 o'clock, good way. 8 o'clock wajena. 8 o'clock. Shalom. Hey guys, hey, ameno ring light ralecha iri kuti guys rukia sokubude kana kuti takangoita zvakaita so hadisi sokuri feel like ring light iri. Zvema ring light iri. Ndizvohere izvozvi. Esi tambu zviri sei? Ndizvohere izvozvi zvema ring light zvakaita izvi. Is it too bright here? It's already. Huh? Bye, banichi minus. Minus ndikupi? Minus ni plus kumberi. Kadasi. Pani minus ni plus mo. Okay. Oh, ha. Shanan. Ra better guys. Ra right here ring light guys. Ra bo. Ring light lighter. Ha, rakanya kuti bhariya. Muri kuona say guys, ring light. Hi guys, I'm coming panya ring light. Pari kufamba sei apa? Saka chiwa chinodina chimbo chisara. Ndakubvisa ichi ndimene ndikusungira. Baide. Right, rakanya kuti bha guys. Masikana seiko guys, uyai guys, share live mutege vamwe guys. Mungozati live video haisikuita ma notification kuvanhu. Tegai share ingo tegai vanhu, tegai venyu guys. Tegai vanhu venyu timbo waunya iti dangoti kurumidze anze ripo right. Rakanya kuteya. Chingo tegai vamwe guys, tegai vamwe tipinzeni ngikiri tidedze swaga ushuna mazvita. Pane akapotera kunoku. Ndakazovhura ghost rekunyatsotuka bi. The gods must be crazy. Usadaro iwe. You are happy today. I'm sure you're happy. I'm happy. Akusona ndakatulaxa ndugadzirwa market na sisi. Ndugadzirwa market na sisi munomu market. Market yenyu makama asina kumeda zvokubereka ndiwe nepingu hawo kusoroka. Arugadzirwa chigadzirwa. Gota Jones. Saka ndobvisa osunungura bija. Nanyanya kusana kada sakawandisa. Sisi vari kubatsira vedu we. But notification hakuna saka ndizvokuti kana ukauya unoshare vamwe. Saka I'm so happy sure. Sisi varipo na sisi nasi zviri right chokwadi. Zviri right. Bo zvekuti togadzirwa zvamuketeni so munoona. Ndakugadzirwa izvozvi. Right. Guys chichededzayo vamwe guys. Temedza Ivan sandaona utega vanhu. Anna sandaona utegawo vanhu. Tegai vanhu vedu we Melody. Muso. Hanzi vari sei vari right itoyo yapano murise vanhu. Get on top of the bed. Vachimbogadzira bedroom avo vachimbodiwa nacho ndatoti kudasvika achidi hanzi amene kuti zviri kufamba sei jojo ma notification asi kuuya saka vangachibogadzira mavo kati aiwa munonowata mega zvekuvata chitsikirigwa budu. Hanzi bankuru ende bankuru yenyu munovada singaiti varipo kuAfrica bankuru yenyu havana kuuya. Hello diaries, how are you? Uyu kelu ushu mamona ka doi ushu. Doi ushu. Saka ya ndikufara. Are you happy? Sure. Should I take We are happy. No. Do you want to go back to South Africa? Why? No. You go and stay with Daddy. I don't want. You come back with him when he comes. Okay. Bakura sis. Bakura. Right. Saka hesi pem zviri sei. Right. Saka pane munhu akaita reach out guys.
pauviri hwavo Masvita naSwaga. Handitika akati tine nyaya yedu yakukonana kwatakaita toda kuti mutibatsirewo panyaya iyi. Ndikati aiwa, kubatsirana kwatinoita tinongouyawo pana vamwe, hakuna munhu anoziva zvese, tobatsirana nokuti tinewo mashortcomings. Even musati mauya kwatiri takatomboona zvimwe zvemashortcomings zvataionawo zvabuda nekwamuri. Guys, hamusi kumbotega vamwe wani, hamusi kutega vamwe. Guys, mbotegai vamwe guys. Yes, my Paida, how are you? Thank you Madumane, thank you Madumane, thank you Blessing. Chimboita mtega vamwe guys, tegai vamwe guys, chimbotegai vamwe. Akafanana nenene. Asi angamborasi, the apple does not fall far from the tree. Maiku stress yashoma plus depression inoita nani? Inoita nani wakumana? Denzai Magi auya aone mwana wake uyu. Denzai Magi auya aone mwana wake. Yes, you can Esli Muralite. Uriseko Esli Muralite. How are you? How are you? We need Castle really say, guys, take a vamwe vedwe. Take a vamwe. Yes, Molin, Nicolette, Mangava, really say, talent doera, and the father Aveko. Father, the Kakusira, in Africa to Bufara na one. In Bufara, knows that we are Bufara in Africa. Yes, Madame Nakanaka say, don't Bokusira to Bufara, I'm chatty foot. Mudiwa nakata sekwe. Thank you Pam. Ayo guys, the time to take home guys, shike at least by 200. Anzi was the tomorrow get. Na Madumani kokubva kubasa makumbo aka achi nebusi zuva rose achiningira usvombo kuiswa. Izvo zvinasina ndoda vatane mboti mutaka imandi kuisa makumbo makana ndoda kubasa kana kuisai vapokuisai. Ndodzokana kuti kuisai. Vokuisa. Hanmon, saka naaripo guys ari mucomment section anogara kuno kuPeterborough anokwanisa kumaondawo TV. Please tibatsirewo nokuya kuinbox. Kana aripo anogara Peterborough anokwanisa kumauntirawo vana ava TV kumadziro. Tokumbirawo kuti atibate auyewo kuseri titaurirane auye amaunte TV kumadziro. Andichika please chikumbirowo kuti atina watinenge tichiziva tiri chinotsvakawo munhu ane chimando akayaka vamauntira iyoyo obva vaconnectira system yavo vandiwe music obva vaconnectira system hanzi bikirai vanangu please vadya Magi pane pasuro yako panapa Magi pane pasuro yako Magi pane pasuro yako iyi Magi pane pasuro yako iripo ishi Magi pane pasuro yako iripo iyi iwe Magi iwe pane pasuro yako iripo. Saka guys regai tipinde hesi ashinei zviri sei hamunyare zviri sei tigai tipinde munyaya yedu yanhasi. Anzi I love kuti vanhu vakasvikira ukazobvirei wangu gai tipinde munyaya. Saka guys tisati tapinda nhasi ndikufara cheko kwakuda kubhururuka cheko kwandoda kuona Shakira please. Shakira uchakakwira pamusoro apo igai auye muone aiwa mukambotadzi kumuona vedu yomwe wenyu yandibatsira kunamata. Hello. You see my mom? You see this one? Mamona ka. Saka ndo patainda. Saka tapedza apa kusara nyaya iyi. Handika tozopinda kunyaya yezvinhu zvakawanda zvatinazvo. Tine zvakawanda zvatikutengesa handisi maona. Zvakawanda guys zvatinazvo ndikutengesa ma-oils chando. Chinosaparuke ma-oils ekuti unake uchida ngozora zvako ma-oils, uchida kumixa ma-oils nemafuta ako zvakawanda musoro chebve yevhudzi. Handika kana une problem yemakweni mumusoro and vhudzi chikura tine Dematol zvakare inoparadza makweni mumusoro kuti musoro usavave. Handika musoro wevhudzi rainsokura zvakanaka chebve vhudzi zvese everything we have. Handika everything tinazvo. Handika please support the business. Support our business. Oh please. Support local business. Support black women. Black women empowerment. What do you futi anakusvika? What do you futi? Toka kubvisa tangira kudonza kuvhura kudai anakusvika. Amen. Top Hanmona. Saka guys. Saka ngatimbopinda munyaya yanhasi kwaga iyi. Vauya here vanaSwaga wacho. Tione kuti vauya here. Swaga kana mauya please itai muchisenda request mose sendai request titire easy kuti pafoni apa pofoniwa navamwe madiaries imimo kwira apa muri 2. Saka Swaga nemurume wako sendai request hanzi $2 twauya here $2 tina ndivana zvakaita kukanga madora angu kwa ndakakanga mapandiri kukanga madora angu pandiri achauya nadhedhi vacho vadhedhi vacho achauya nawo akasaba kakanga madora angu asachauyawo achauya manje achauya
achauya. Saka guys, thank you Grace, thank you all guys, thank you all. And welcome girls to United Kingdom. Sure, aiwa vane live yavo yandiri kuvagadzirira ndichaenda vagadzika apa. Zvikuru sei musikana wati kurei uyu. Moya munyatsodi motaura nayewo vagari vemundu vakayawo kudhara navana kune zvakada zvikuitika. Asi munozati anoda mwana anoda kungodzwa naumwe vanhu vasiri iwewe. Mwana ini ndotaurawo pane pandozogona kutaurawo ndikanzwikwa pamwe pacho nenge usinganzwikwi. Anotoda vamwe vanhu. Hanzi Matemba anouya mangwana. Ari pasi bhegi racho kusvika mangwana Matemba aripo. Andika saka vanoda zvinhu zvidhemato chebe munobada kuseri andika ma-oils. Quality yema-oils. Kwete tima-oiliwo. Kwete tima-oils. Vanoda manaku remover. Pane zvinhu zvisina kuona. Unozo zvakaniposta zvokupesa nchiti sawo muchichi hazvina uri hazvina kukanda ndina kuzvona mabhegi. Unless zviri mubhegi neibezeni. Vane manakuzi vaya vane chii zvese antika munondibata totaurirana handimaona hanzi chebe mari moziya zvekutaura sikana totaurirana muda ndingoti japa uraiti ndiyo ndikuda chibumoya zvekusati totaurana pache paiwa hazvisikumbotura zvazvo isikutombodhura kana nezvokungoti tingopushapushawo tingoda kudaro handimaona gain for airtime saka ndinazvo guys. You feel like you want that. They say everything is there. Right? We are in the face, Danny. We are in the face. Yes. Yes, yakoma zvitaurisa yako. And kwari piko zvasingatoita mumirira pa ndiye andifonera asi izvozvo. Andisikuziva. Timufonere. Kurise kuri bhokuri kwenyu kunokorera izvo Chicken. Kasi kune mna mudisturb achada iri phone zvoti Membo try kufona ora ikara mune my number phone nayi you can have it there. Fona muti mamirigwa panapa pauya angojoina munyatsogadzana pakona semurume nemukadzi mungati pakona napakona. Sai zvokaenda kumberi mazvita uri kumba wako. Ya ndiri kumba kwana Momzi. Momzi wako hausi kunzonyerewe. Kwa maini. Alright. Vadi. Saka maini ya. Asi soka kati kwanire. Saka maini vanonga chikora uchimbonzi ndangomba kuenda pakwenyu pa live apa. Mani ngambouya pano ndiva mhorosa yangu. Mani ndimboti pakamera ndimbokumhorosa imaini. Avazi social media vazvide zvese izvozvo zvekuda pamasocial media. Avo face vanongonimhorosa vari kuzvikona ikoko kwavari kungoti makadiko mainini. Aiwa tinofara aiwa maita basa. Anenge asitopika phone yake. Direct abva kundifonera izvozvo ndihamba unifonera izvozvo. Pane something chaitika ndokunga disturb or something. Ndihamba unifonera izvozvo. Amugona kufonera direct here. Let me try. Darudi. Darudi. Amy. Darudi. Sitombo amene chichiri kuitika. Iwe ndine namba dzacho dzakati wandei I think. Topere. Let me try again.
Chishiri kumbeti. Chimuvere nanga daswali. Haisi kana kutombopikika. Ringa mune one number ndio ringa. Ndo yacho andototsa imwe yacho hameno zvairi kuita inenge yakadzimwa. Anenge kuti achipedza kutaura neni achibvato hameno taadini because abva exactly na 19 to 8 ndo pabva taura neni. Alright, rega tivakati ini guys comment section itai muchimutega guys, itai muchimutega guys comment section, itai muchimutega comment section kuti auye paanongodai anobva awana ndiripo. Nokuti handifonera izvozvo ndenda ndatoti ndiri busy zvikanzi aiwa pindai please apare munhaisa request. Uya swaga auya. Right. I'm trying to add you swag. Titiana. What do you say, Sisimi? What say? Aiwa right guys, chinzwai munzweka. Saka ndinoda nokusasemesa jokuseni kuti ndikudawo zvewigi yakadaro. Alright. Wakapfeka itozotaura kuseri. Inzwai munzweka guys dzangu atika timu rangu. Panapa tikuda taura serious business, hatina kuzoita mahumbwe. Handitika ini matibata iwe swaga kuya kwandikurawo kuti munhu wako uri kumuda ende toziva tonomuda munhu wako. Handitika but une paunobhaisawo handiti iyewo mazvita ane paanobhaisawo. Handitika but muri two imimi munodanana but munoza kunyatsa kuti mudzarane chokwadi ende pauviri hweida kudza ichokwadi kamuda kubatsirikana tambirai chokwadi kamuda kubatsirikana. Ndisakudai ndataura kuti munudza maproblems enyu. Regai ndimbokudza izvo zvandakaasesa pamuri two parudo rwenyu. Semunhu mukuru aingoona wakasingakomenda achidarika. Handimaona. Regai nditange newe swanga. Swanga une kahubhuli kaunawo. Une bhuli swanga kabhuli kaunako kuti unobhula mazvita pazere vanhu. Handisi kuri namaskitsi mamwe munenge muchiita. Hata kuti unenge usingaiti maskitsi chako uchitaura nefuture life yako ari kuseri uko. Matauriro anoita namazvita haasi matauriro emunhu anodispekta munhu anogara naye. Matauriro ekuti kunge zvinhu zvenyu zvisina direction, kunge muri kungotamba, kunge unongomuita une kakumuenzera pasi so kakumubhitla so anoti ungati chiga izvi muri kuchiwisawo. Handiwana of which that is not right swag. Kauchida munhu wako chigara nemunhu wako handika despite what or what. Handimaona uri pangomuremekedzawo kana asingauyi social media kune vanhu chero ari kuseri just give him the respect iyo ari kuseri ikoko noti pakamera ipapo. Handimaona right. Two, swaga une insecurities. You have lots of insecurities zokuti ukaona uyu achitaura naanyone asinganzwisisi unojamba. Unotofunga kuti pane vanhu vakutodanana naye katara kutonyenga vanhu. If asina kunyenga ukaona chinenge paita anything unobva watotanga kuto handizivi kutoita sei. Handiona une kakuchengera kari pauri kakanaka kuti kuchengera rudo. Handiona asi kakuchengera kacho kakanyanyisa too much unopesa wave ndingati chiko inonzi chiko it becomes dangerous. Handiona because unenge wane jealous and jealous can lead to zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Handiona saka kachero ari munhu wako we know everybody knows kuti mazvita munhu waswaga. Let him loosen a bit. Kana paine chinenge chiitika swaga unochiwana ndida kudza kuna chinogara pasi pezuva singabudi pachena unotochiwana chine concrete evidence yaiyo because you can't take every munhu from mazvita kuti ararama ari one newe muri two. It doesn't happen like that paupenyu. Tine varume kudai soswaga ka anototaura nevakadzi kana kubasa kwavo vanoshanda navo kuita conversation kudai vachitaura zvokubasa but we are not jealous kutataura nevakadzi dzimwe nguva ri kufoni kurara kuna 10 o'clock pari kuda kunyenganiwana pano kana zviripo tinozvibata tozviona wani toya nazvo pasocial media akazvibata. Handimaona then ndofunga pawitu izvozvo izvo ndozvandakaona zviri pauri swaga zviviri izvozvo then ndoenda kuna mazvita. Handika mazvita une kautsotsi kaunawo kakuhwandira kaunyoka kaunawo so mazvita. I'm talking my own analysis. Ndiri wrong.
kana ndiri right ndiri right. Une kautsotsi so kaunawo so asi ndakaona kuti kuitei but kautsotsi ndakutarisa unawo hauna kupusa mazvita zvinhu vanokushira shuga chinzi inonyasa chichiita hauna kupusa ndo wandi chandakanotisa you are not dumb and you are not stupid unoda munhu wako but une kakuwandira so uri tsotsi une kautsotsi kaunako so andiona handizivi kuti kautsotsi kadoko chida kuti uzodimika kuti handizivi asi une kautsotsi kakakari underground kaunako so kautsotsi kakaka and mazvita if you love swag ndoda kudze zvandakaona ini ndinoona zvandinoona ndogona kuve wrong ndogona kuve right mazvita if you love swagger tell swagger the truth every time and ndakudzana swagger never talked to me about anything zviri kunetsa neyeso zvinotozvinzwa pano but ndiri kuona kuti pane zvimwe zvinhu chako zvausingaudzwe swagger ushu zvaunonyepera swagger kuti aiwa so unotomunyepera pane zvimwe zvinhu uyu swagger. Be open to swagger. Kana uchimuda, no matter what, tell him the truth. Tell her the truth. Even if ukanyengwa ukapindwa inbox, unoitika because you are good looking, you are handsome. Unotogona kupindwa nevasikana. Kune vakadzi vasingabainde kuti munhu igay. Andiwana. Uri gay kana kuti uripa essential ameno vanenge vachigoda. Andiwana. Tell your person the truth. Ukavigiridza ukaenda kungonodzesa vachati ukaita ngori kuda kuprotecta swagger iwe uchizviprotecta then there's something wrong ipapo uye akazozvibata uyu zvakuita kunge wanga uchitohuri iwe wanga usingauri pauviri hwe pane zvifoni kudzosa maecos pane foni nemaecos watsikisa volume mazvita Mina ntangobuda pane zvaitika bana. Mina ntangobuda udzoke. Buda udzoke. Ndokudzosa. All right. Ndati ndimubvise. Eti mudzose ticharipo ndiri kuita zvandakaona ini guys mondiregerera kana ndiri wrong ndenge ndiro ndikuita zvinhu zvandakaona ini ndichivaona hangu pasocial media zvanenge vachiita nendiripo dzimwe nguva ndikomenti ndinenge ndichiona ndakawedzera zvangu nhamba yemaviewers asi nditobhomuwa shaga chisimeni uyai ndikukuona ndiramba zvangu ndiri zi ndiye ndichivaona ava navo saka tinenge chida kuti tinyatsokuonesana nokuti ivo ndivo vauya andika vauya inini I'm just tell them the truth totaka kuvagadzirisa kubva ipapo we address the mistakes first kuti ndinona zvakati then tizobatsirana ipapo Sisimeni swagger kupina sa comment apa moi anpina kuti tione makomenti hamusi kumaona ndiri kumaona ndafunga kuti vanguda hamusi kumaona kupina something pama anpina ndapina pama anpina right makuona ndoshandisa ifoni makuona here amene mazvita kana akuona ndakushandisa ifoni right saka mazvita ndaishara kuti wadonazve chii chikuitika newe mazvita adona futi pamwe inetwork ngauye tingofamba nenyachitika kaga tione kuti nyaya yacho iri kumbonyatsokufamba sei nokuti pane zvamunofanira kukonzidhawo swagger nhasi auya munhu wako magara I know you are going to explain mangwana womuti bva panodzokere uko odzokera futi kwa mainini panogara odzokera futi kwa mainini ouyazve zvinyatsobuda musha alright aiwa muchaexplain the guy adzokeri muexplain panzi foni yenyu too bright i-ring light but handina zvokuita totongoita zviripo i-ring light iri too bright gaitenzwe
right. Mazvita, Yes. phone yako ine feedback. Why? pamwe wakaisa pachazi kana kuti maefforts Unoshandisa phone kana laptop? Ndanoshandisa laptop, but now it's fine. Yeah, it's fine. Yes, ndanoshandisa kuti laptop, right. Saka ndopa ndiri kuti iwewe Mazvita udza munhu kana uchida swaga wako udzwa swaga wako chokwadi. Unomuda here swaga? Yeah, swaga ndomuda. Zvinokutorevesa zvaro zvokutomuda somuzana wako rwako rwerudyi kuti help me God I love swaga. I swear na Mwari wangu. Ndinopika na Mwari wangu. Ndopika na baba wangu wega pachiteru. Hauna chauri kuda, hauna any intention towards rudo rwenyu? No. Thank you. Swaga, do you love Mazvita? I love Mazvita. Zvekumuda zvekurevesa chako chako zvokunyatsa kwete zvokuti unzi une munhu kana kuda kushandisa munhu kunyatsa kuti ndikuhakumuda zvemwoyo wangu wese. Kumuda zvamaida. Somuzana roko rwako rwerudyi kuti God help me I so love Mazvita. Zvaruoko rwangu Mwari I love Mazvita. Right. Now I'm giving you ndotanga newe Swaga. What is the problem between you and Mazvita for you to do what you did for life kuti Mazvita gaende kumba kwavo, Mazvita gaende kumba kwavo uchiudza vanhu pa social media? Because kana manga mune problems, you could have told him motaura muri tukuseri kuti Mazvita ona this and this I'm not happy. For now I need my space. Aingobuda kuti vanhu vakasaziva chichikuitika. But the way wakamudza nayo, wakamushora, wakamunyadzisa, wakamutarisira pasi, what was the problem? First of all, andinamboudza Mazvita pamberi pevanhu kuti ngaaende. Ndakatozoya palive Mazvita. Mirai kasimeni, mirai. Alright. Muzinze aripo. Akatoenda, ndakatozoenda palive Mazvita aenda. Mukureva manheru acho. Manheru acho ndakaita live. Alright, manheru acho. Zvakaitika ndezvekuti I needed to explain to the people zvakaitika. Pekutanga we had the problem. Mazuva aya taifanira kuchata aya. Ndobva ndakandamuudza inini ndakuziva zve-social media zvekudaro. Ndakamuudza ndikati Mazvita uri kuona zvinhu zvepaindaneti izvi. Usanyanye kutolerata vanhu zvakanyanya. Because zvinhu izvozvo zvinozosenzeswa mangwana. No, I understand kuti uri munhu anoda vanhu, uri munhu ari free kutaura nevanhu vese. You accommodate each and everyone anouya kwauri, but be very careful because vamwe vanhu vanouya vaine ma-intentions avanenge vainawo ausinga understand. Saka if there is anybody auya kuseri kana kuita kutaura newe, sometimes it's better wondiudza ndokuudza about that person zvaanenge achitarisira kwauri, and if ari munhu akanaka atikawirirana akati alright I will not do that. Ndikati kunyanya masocialite, because whatever zvaunotaura nevanhu, vanhu they will use it, people they will record you. Saka be very careful when you are dealing with people kuma calls kwako. Sisimeni Mazvita ari papo. I think phone yandotongoziva password yake i1. I don't know password ye-laptop yake. I have never touched laptop yake since. And zive imwe phone yake password. And handisi munhu wekuti ndinoteedza phone yake ndichibata always. But if there is anything that I'm suspecting, ndinoikumbira phone yake. Ndinokumbira phone yako wondipa. Chakaitika pekutanga aita mavideo calls vachitaurana nanatsanukadzi this and that, and ndobva ndaudzwa futi, ndobva ndabatwa nevanhu vekuTikTok futi kuine vanhu vakanga akutaura navo kuseri kuWhatsApp. Ndobva ndamuti Mazvita uri kukanganwa, ndakakuudza kuti uve very careful nezvaunenge uchitaura nevanhu. Don't be too comfortable nevanhu vanouya kuseri, zvokuti unobva waita freedom zvekudaro.
whatever you communicate with people, whatever you talk to people, be very careful and let me know so that I will know kuti chii chiri kuitika mukunzwisisa. Not in a jealous manner, but ndiri munhu anoinvestigata nyaya dzevanhu, ndiri munhu anotsvaga nyaya dzevanhu pasocial media nchidziburitsa. So inini I have to protect myself like the way I used to do before. Apana nyaya dzangu dzinobuda nevanhu, zvinotaurwa nevanhu zvandinenge ndakaburitsa inini. That's why you never see people vachiplaya marecords angu inini, because I always try by all means to protect myself. Not kuti ndenge ndine jealous namazvita rekuti ndoda kuti ngasa yes jealous ndinaro munhu wese kana uchidana nemunhu unotoita jealous, but zvekuti ndinoteerera mafoni ake mazvita aripo anokwanisa kutaura kuti ndinomonita mafoni ake here, ndinomonita whatever he does, but I always try to protect ourselves. Catch 2 mazvita akaita mistake iyoyo. Pane imwe mistake yakaitika but I can't say it. Ndiye mazvita akati akuenda at first patakazokonana zvemuchato paipe, ndiye akati akuenda. I didn't say mazvita ngaaende kana ndichine bantu kuti swaga uri kunyema. Ndiye akati akuenda, but the issue I can't bring it here pekutanga. Zvapera kudaro tataurirana ndobva adzoka mazvita. Akudzoka ndikati mazvita, I'm sure you are going to do what we agree kuti hausi kuzozviita. One, talking to people usingandoudze, especially vanouya behind kwauri. You have to let me know vanhu vanouya kwauri in case zvinozoitika mangwana o kana vakakubvunza anything ndinokuudzawo zvekuita. Ini nyangwe ndikafonerwa naanybody pafoni pangu vasingamufarire mazvita, vanomuda, vanomunyomba, anenge achizvinzwa, I don't have anything chandinomuhaidira. I don't go and do my calls somewhere. Zviya zvinenge zvichitaurwa nevanhu kuti swaga you bully mazvita, unoshusha mazvita, handizive kana paine pandinomushusha kana pandinomubhula. Sometimes zvimwe zvatinenge tichitoita palife paya tinenge tatotaurirana namazvita kuti tichidai ndichikudai kuti tiiri content. Handizive if there is any day randakamuabusa randakamuita zvinhu zvatinenge tisina kutaurirana kuseri, ndotoda kuti agondiudza nhasi, maybe pamwe ndaita nekusaziva, but kazhinji kacho pamalife tinototanga tatotaurirana kuti nhasi tokuita content yakati, iwe ndichikudayo iye tichibvumirana, noti kuti ndiye ndichimubhula. Saka inini I'm very open to kuna mazvita zvekudaro, and haana changu chaasingazive. He's the one sometimes anoreply my messages kuma WhatsApp. He's the one sometimes anotobata foni yangu kana ari kuenda palive nefoni yake otoshare nefoni yangu. Sometimes ndiye ndakatovata. I don't have anything chandinomuhaidira, handina chinhu chandinovhunduka mufoni mangu. Foni yangu anenge ari free. Mabank cards angu ndiye anotonotora mari dzemarenti, ndiye anotonotenga chikafu, ndiye anotoita matransaction ezvinhu zvese. Anoziva kubvira pamapini ekumufoni, mapini ecard. I don't have anything chandinomuhaidira kana chandinoronga kuseri chaasingazivi. Saka iwo nawo makadzi amazvitawo here kubenki? handina hangu kadhi rake, but I know the pin. Okay. Handina hangu kumbofira ndakabata kadhi rake and stuff, but pin ndoiziva because sometimes kana aine mari yaanenge nayo anenge ainayo kana kuti yaari kuda kutransferiwa ndinotomita because anga asingazvigoni. I'm sure iko zvino akuzvigona.
Alright, no problem. Yes. Wapedza here tindo kuna So, mazvita. handisati chakaitika pechi2 apa ndechekuti ndakamuudza ndikati there are some people madestiny helpers edu, don't mix them with other people because these people vanenge vakamirira isusu and some of them ndakavaintroducisa kunani kuna Sweden and newe because uri murume wangu tikawirirana ndikati don't ever nyange ukaita munhu anoda kuita sei usaite kuti ubatanidze vana andi some of the people vaunoziva kune vamwe vanhu. Be very careful about that. Ndobva andi vakandifonera aitovepo, andi vakandifonera vakati Swaga, this is annoying kwandiri, zviri kuitwa namazvita zvekuti anenge achindibatanidza nevanhu vake, inini handisvide. Today andibatanidza nevanhu 2 handisi kufara nazvo. Hanzani Swaga, kubva ndichitanga kuziva almost 2 years, you have never connected with me to anybody kusara kwamazvita naSweden, but mazvita andibatanidza nevamwe vanhu wokuUK afona, but ndangozova mhinhu zvangu vachitaura ndibva ndanguti rega ndikati because zvangu vachitaura I didn't want it. Then pane umwe futi munhu waanditaurisa nyaya yeakazitauriswa iyi akanga andinyepera the same day, andinyepera ndamubvunza akati ndiri kuenda kubasa kumeeting yekubasa. Ndikati mazvita wakatanga rini kuenda kumeeting yekubasa kwenyu usina kupfeka uniform t-shirt ebasa? Zvikanzi aiwa nekuenda kumeeting, saka ine hada kutomboita basa nazvo. Nakuti it's okay. Ndobva atoenda akatouya akapikwa, and that day ndakatogara mudining ndikatoona mota yakamupika yanga yakasiyana nemota inosimupika yekubasa. Ndobva aenda adzoka, andiva kuzondiudza manje kuti anitori nevamwe vanhu vaambonditaurisa navo veprogram vechi hanzi zveprogram dzake kwanga aenda Maskati, kwaanditaurisa kwaati aenda ndokwaari kwanga abatanidzwa nemunhu uyo waambondibatanidza pako wekuUK. Ko saka mazvita wandinyepera kuti uri kuenda kubasa, knowing nekuti wanga usiri kuenda kubasa, wanga uchitoenda zvako kuvanhu vako vawakabatanidzwa navo nemunhu wawafonera anani naanzi, ende wandinyepera kudaro. Ndakakuudza futi kuti uri kubatanidze vanhu because vanhu vepasocial media vanonetsa, ndinoporongerwa zvinhu zvangu, these are my people. Saka iwo kana uchiita magatsi ekubatanidza vanhu nana andi nevamwe vanhu vatiri tichiti we have to keep them safe, hapana anovaziva vanhu ivavo, and iwewe you feel comfortable. What is your plan nevanhu ava? Vanhu vechii? Zvikanzi vari kuda kuti vanga vachitaura kundisa kunze kuAmerica, unzi kuUK here, this and that. Ndikati saka maakutoronga zvokuendesana kunze, and you didn't tell me about it. What is that? Zvikanzi aiwa ndandichakuudza, ndandichida kusurprise. Ndikati mazvita, I'm not a fool. How can you surprise me nyaya yekuenda kunze kwenyika? Inini kana ndine chandikuronga whatever, kuti ndikuenda kupi kuCanada ndikuronga zvakati unenge uchizviziva, and then there are people vanouya kuseri kwauri vachitoda kubetsera kuenda kuUK, and you didn't tell me. Like really, noza zvakandibhowa kutora iti iwo kana uchiita zvinhu unoita nomuwako, whatever programs that you do, we do together. But iye anoita zvinhu, ndobva ndamuti chindiratidzawo chitatoe pakona andi chindiratidzawo inonzi pamamuchitaura phaati takufonera munhu wacho, paakatanga kufonera munhu wacho it was a first chat yekutofona iyoyo, kurava zvinhu zvese zvazvo zvakadhilitwa.
ko wai wanga uchideleta zvinhu zvacho. Noza ndakatanga kurohwa nehana kuti munhu uyu ari kuda kumurongera kuenda kunze, and then machats acho ari kudelitwa pamusaka kana zviri zvinhu zviri genuine. Why is it everything was deleted? Ndaizokudza chichi akataurawo zvakangowanda, but ine zvakatobva zvatongondipowa. Then zvapera izvozvo, ndakaita sei, takati tifonere munhu wacho iyeye. Tafonera munhu wacho iyeye, haana kudera phone at that time. Akazofona back. Ndobva afona, ndobva andapuwa phone ikataura naye, ndikamubvunza mimi maitaurei namazvita chii zvikanda. Ndakati ndomubetsera because ina help people vanoda kuuya kuUK nechichi mungochaniseni murume. Alright. Yes. Ndobva ataurira, ndikabva ndatomunyebera munhu iyeye, ndikati ndachikumbira utore ma-screenshots ezvamaitaura namazvita because I'm suspecting kuti there is some of the things zvakadhilitwa kunuku. Saka ndokumbirawo nditorero ma-screenshot ese ezvamaitaura mundipe kunuku, ndikombe nezviri kuno. Ndichinyeba kunuku zvazvakadhilitwa. Handiti munhu yanfatora ma-screenshot ndobva andisendera. Kwaitoitwa mavidhiyo call vachitaura vese ma1 hour, vachiita sei, vachitaura vese ma-messages, whatever zvavaitaura. Kosaka mazvita wangu uchita hautauri nemunhu uyu wangu. Saka munhu uyu mamuchitotaura muchitoitirana mavidhiyo call muchiita sei, and uchindihaidia what you wanted to surprise me. Why did you do that? Zvakandiboa kusvika pekupedzisira. And zvadaro ini ndakatobhoekana the day racho handautombotaura naye, ndakaramba ndakanyarara ndakavata. Then she decided, okay, Swaga, mukuona sei nyaya yekuti igadzirisike namazvita. Ndikati inini kuti ndigadzisana namazvita iko zvinezvira, I'm not okay. I'm so disappointed. I didn't know kuti mazvita can do this to me. Zvadaro andi vakati alright, chirega mazvita aregere kuenda kumba kwavo. Ndakutengera tiketi womboenda kuDurban uchimbonoona mai wakazorora, uchimbozorodza pfungwa dzako. Then ndikatorongedza zvese chichi pa ndakatomirira flight yangu kuti ndiende kuDurban, chimusiya munhu anozviziva. Then flight ye that day haina kuzoita hako confirm, yakazonzi ndozoenda yamangwana nacho yaSunday. Then I was just keep quiet. Handina kutaura namazvita. I didn't say anything. I was not talking to Mashita. I ignored him. Mashita, I think zvakangomubhowa. Ndobva ati inini ndakutoenda. Kana Swaga wachasiri kutaura neni, how can I stay nemunhu asiri kutaura neni? Ndakatotora imwe bhegi rake diki so ndona ndandatotora ndarongedzera hembe dzangu, akatokutura hembe idzodzo. Ndobva atanga kurongedza zvinhu, ndobva akaenda. Ndikati inini zvangu for now kuti ndinyatsonzwisa mazvita zvinondinetsa kana kuti nditange kutaura naye because ndenditone hasha ndokubhoekana. I'm so disappointed. Ndo zvinhu zvakaitika sisimeni kuti tikona. Saka I think iye ndaexplain kana pane pandasaitira mazvita avakusaitarinzwa. Mazvita bhora rako riri mudariro, chii chakaitika kuti uzosvika pakuti wewe unokutura bhegi zvinhu zvemunhu mubhegi uchitora uchiinda, and zvakare chii chakaitika? Zvataura ndizvo here kana kuti pane paasirira kana panoda kuwedzera? Toda kungotsanangurirawo kusaiti kwako zvakaitika. Nangu before ndisati ndataura ndokumbirawo kuti ndimbonamati Mwari. I know that I'm not perfect, I'm not good, but ndokumbirawo ndimbonamate zvangu ndozotaura zvese zvakaitika nokuti Mwari vandisunungu. No problem. Namatapo. Muzita
Baba ane mwanakomana nomweya mutsvene. Mwari masimba ndiri pamberi pemuchinjikwa wenyu. Jehovha ndoziva kuti ndiri mutadzi ndinokanganisa Mwari masimba. Izvozvo zvandauya pamberi pemuchinjikwa wenyu masimba. Tsvanai muchingo ndigone kutaura chokwadi Mwari masimba. Ndigone kutsurwa, ndigone kurayirwa pane chose chandinokanganisa Mwari masimba. Ndaungoisa upenyu hwangu kune vana venyu vose vari kundiwacha kuti chokwadi chose chibude pachena Jehovha. Nongokutendai nekuti muri Mwari vanogona. Hongu ndinoziva ndinokanganisa asi Mwari zvone muchingondiregera kutadza kwangu kwose kwandoita zvonizvo. Nongokutendai neJesu tinzwi. Amen. Ndichienda pane nyaya yataurwa naSwaga. I know kuti ndakaita zvinhu ndakaita zvinhu asingazivi. Ndiri ipapo ndaitaura nemukadzi it's a lesbian but ari gay, munhu wandiri kutaura ingochani but ari musikana ari mulesbian. Zveshuwa ndaitaura naye, ndaita naye mavidhio call kana Swaga ari palive, ndaenda ndotaura naye ndichita naye mavidhio call because iye aifarira kuita mavidhio call. So ndaita naye mavidhio call ndichitaura naye. Munhu akangoona ndichita live yangu kune page yandiri kutaura nemi. Vanditi mazvita ndiri kufarira maprogramu auri kuita. Ndogona kukubatsirai kuti mutasei muye kuno kuAmerica nekuti iwewe une history kuti wakambosungwa and uri LGBTI. Swaga ane situation yake yakambosangana nayo kuti akambopindawo mastreet and we are not allowed kuswira ikoko. So dakukupa vanhu vaunokommunicata nawo through vari kuSouth Africa nichikubatsirawo ndiri kuno kuti muwane tsamba. So zvinhu izvozvo ndaisada kuudza Swaga. Ipapo ndakaita wrong. Ndaisada kuudza Swaga ndakaita zvinhu izvozvo muchinyararire. Kusvika ndazoti ndiri kunosangana nadirector vari muno muSouth Africa. So ndasangana nadirector ndakanyepera Swaga kuti ndikuendawo basa. Ini Swaga zveshuwa anondiziva ndichipfeka uniform yakanzi yakanzi Witsepane Ndwembo because ndodzitinopfeka kubasa. Pandakamunyepera musiwo ndikati ndikuendawo basa. Ndakatobuda ndakapfeka hembe dze-LGBTI, iye white and blue necape red. Ndo zvandakabuda ndabuda ndakaenda nosangana nadirector iwawo. Ndasangana nadirector I know kuti handi munhu asingadi kuti nhamba dzawo dzipiwe vanhu. Zvishuwa ndakakanganisa ipapo before tisandaita izvozvo Swaga aigara achitaura kuti usakommunicate vanhu kana kupa nhamba vanhu vausingazive because mangwana zvinozotaurwa nepasipo vanhu vanozofrema dzimwe nyaya. Ipapo zvishuwa ndakakanganisa but because of vadirector ivavo neyokuUK vaida ndakafonera Andy because Andy vari close kuna Swaga. Ndo munhu anonzwisisa Swaga ende Swaga ndo munhu waanochemera maproblems. So ndakati ndakangotawo zvangu zvemusoro ndakati rega ndiedhe Andy pagroup chat yataitaura. Zveshuwa ndakaedha Andy vawadaira phone. Vawadaira phone wakati I'm not in that part of this meeting. Vandati Andy ndine madirector wada kutibatsira vari kuita program iyo bvaungomhoresa vanhu bvavatobva pagroup ratatinaro rechat. So tiri pagroup iroro ndo patakataura nyaya iyoyo. Ndazouya kumba manheru Swaga pedza life ya8 Andy wakabva wafona bva wati handina kufarira zvaita mazvita. Andifonesa achinditaudza newanhu wandisingazivi. Handina kufarira izvozvo. So Swaga akabva ashokeka because ndandisina kumbobvira ndakata sei ndakamuudza nyaya iyoyo. Ndandisina kubvira ndakamuudza nyaya akashokeka bva nditi why mazvita takutanga kutonetsana. Why mazvita wakaita zvinhu izvozvo. Why ndogara ndichikuudza kuti unochipinza inini mudanger uchipinza Andy mudanger. Why wakaita zvinhu izvozvo. I know ndakakumbira rugero but Andy ndo pawakazotaura kuti achiita zvinhu zvekuenda kuUK chichichi but ndichita zvinhu izvozvo ndaisaitira side rekwangu inini kuti inini ndira kuenda ndega but taida kuziva kuti zvinofambiswa sei if kana tiri makapu oro tiri magezi ndeipi process organization inotibatsira. Ndo panhu patakatadza kuirana Swaga tanga kunetsana nenyaya yekuti
one ndandakanganisa kuisa namba dzaandi plus ndaita zvinhu in secret. Number 3 kuti ndaidirita mamessage zveshuwa mamessage ndakadhirita ndaisada kuti aone ndakadhirita mamessage but inwe mamessage akazomasendera akamaona. So ndo zvinhu zvandakaita. Handina chimwe chinhu chandingada kuti ndingada kuedha kusvika Swag akagumbuka tikanetsana but ndakaona kuti amboedza kutsanangura kuti ndakamboti mazvita ndambosare ndikarongedza zvinhu zveshuwa Swag akarongedza but ndakaona kuti inini ndiri ndaita wrong. Handingangoti munhu obuda mumba make ini ndosara ndiri mumba ndofara. Ndakaona zvisingaiti ndikati alright, mangwana vanhu vagara vachiti inini ndiri munhu akashata, ndiri munhu akaipa, so inini regai nditase ndiende because Swag akazoenda ndikasara ndini ndega vanhu vanozotaura pasipo. Ndakati inini regai ndiende kumba ndo the way yandakauya kuno. Handina kunzi naSwag abuda kana kuti kudini but inini nenyaya yekuti ndakati angu rega ndifile ndiende kumba iwo sara achimborefresha pfungwa dzake. Ndizvo zvandakaita. Right. Ndine mubvunzo kwauri Masvita. Thank you for telling us the whole truth. Zvangokola patani zvataurwa naSwag. Right. Iwewe uchidelete machats. As you are saying there was nothing sinister. Wakanga uchironga kuti muda kutsvaga way yekuti mubude muri pamwe chete. Why were you deleting the chats? And ndasingadi kuti azive kuti ndiri kutaura nemaorganization, ndiri kutaura nemunhu iyeye. Why was not to name organizations? If there was nothing sinister, a way out, why would you delete? Ipapo ndakakanganisa sandiri kuti I know kuti ndakaita mistakes angu andakakanganisa but ndakatry I know kuti ndakaita zvinhu zvisingaite ine ndakakanganisa, so ndakamukumbira rudo sorry. Zvinhu zvisingange zvichifana kuitika zvakadaro zvekuti ndinosvika pakudiritira mamessage umwe wangu. Zvinhu zvinoratidza picture yakashata. I know ndakakanganisa zvinhu zvakadaro. Right now deyanga Swag wozoona iwo machapataurwa mapadilitwa machats, you would think the same. Zvari kufunga kuti ko mataura kuti delete say andiwana. On the other hand, I'm just trying to be partial here, Swag. On the other hand, I don't think there was nothing sinister chaitwa naMasvita. The fact yekuti akaedha tete vaanoziva nekuda kwako iwewe kuti vave witness this conversation, handifungi kuti pane changa chiripo changa chiri sinister, but the way yakahandla nayo chete yekudelete machats ndio pakaita mistake hombe nekuti pasina chekuviga uri kudeletera chii machats. 1 2 dai aida kungohura kuseni kana kuchiita Swag asingakuudzi iwewe hapana paifaka edha tete vako tete masada kuseri aingoita tuntu wake ari 1 zvongo waizongoziva neimwe nzira. So in conclusion yangu Swag nesene weMasvita, you might not have told each other the truth, but Swag kana Masvita uya akadelete mamessage akazvita chiri chokwadi chakutaura kuti ndaitozama kutsvaga way ndichida ndikaedha tete akazvita kuti akufilise godo jealous. I don't know why, but why to kudaro chigame chinendaimbochitambawo Swag ndaiti ndikada kubva murume wangu ndosafoni apa ndozvikiretera machats ndichidelete pano ndongochonana ndoti wei hapana, just to make him feel that jealous handiona, but pasina ndaishora naye. So kana akazviita zvechokwadi kuri kuti hapana changa chiri sinisa chaida kuita, aida kufilisa jealous. Ndisingaziva kuti for the work out nevakomana vakona ndokunyenga kana kuti chichi kuitika, I don't know handiona, because anenge achitokudawo munhu wangu, right? Tobva ipapo toenda kwauri Swag panyaya yekuti anzi ndakazobuda mumba because anati kusiya munhu ndibude mumba, munhu abude mumba akati ndisiya zvakasingaiti, ende zvichokwadi zvangasingaiti. Dai taimuona akasara mumba imomo imanetsana iwo usipo taitozokutukawo kana nesu kuti koiwo ukutsvakei pamba. Saka kubuda hake kana akabuda oga achinoda kumborefresha, handika ati ndaida kunorefresha, haana kuti ndakabuda kuenda zvachose. Ndozvandamunzwa achitaura. Toenda kwauriwo Swag, wati kazhinji kachona ndinoti unza foni ndokumbirawo foni yako ndione zviri mufoni kana ndisina ndichifungidzira something. Like always, sometimes maybe if there is something that I suspect, maybe I'm just repeating what you said earlier. Wati ndinomboti ndokumbirawo foni yako kana ndiri zvandiri kususpecta ndione.
ukati wewe ndakamuudza Mazvita kuti uye nekwandiri uchindiudza vanhu vese kuapproacha kuti vari kutaura newe kuti chii andiwana because tine vanhu vanenge vachizodawo maybe kuenda kwauri. I understand your point yekuti iwe uchishadaiti wati unotsvaga nyaya dzavanhu uchidzi expose, so that puts your life at risk yekuti vanhu newe vari kutsvagawo nyaya dzako, vanhu vanotsvaga pauri kugara. Andiwana maybe I can understand the point yekuti tosa wakamuti uye tangu wandiudzawo kuti ichi chikuitika, but on the other hand Mazvita haasi mwana wako wekuti unobva uchida kunyatsa kumukondola kuti chese chaunenge wasangana nevanhu vachida kuuya ndiudze inini, because zvakuita kunge mukamhanyira kuti Mazvita haasi mwana wangu munenge muchikanganisa because hauna tokana kuti ndipedze kuti munzwisise kamuzojaja ka1 zvakafanana ipapa handiti these people vakatouya vachimupika pamba. Obviously he gives them the address. These are some of the things zvandiri very careful kusangopa ipa vanhu ma-addresses. Muri kunzwisisa? That is the reason why ndichiti tell me and know kuti vanhu ava vakamira sei, are they genuine people? I was going to investigate and ndakatozoinvestigate vanhu ava vaitotumawo nevaivatuma. There's nothing zvaitoitika. Swaga ini ndopindura zvinhu zvawandiudza handiwana hasi izvo zvawandiudza pakutanga. Guys, comment section kana chineva mundibatsirewo. Swaga wati ini ndoteerera kana muchitaura chero ndikadinde ndichiteerera wati pekutanga saka taura Mazvita ndakamuudza kuti ini ndiri munhu wekusocial media. Chise chiita ndinoita inini ndine vanhu vanogona kuti vanondifollowa, vanhu vokuti ndotsvagiridza nyaya dzavo, ndiri munhu wemakuwa ndichibudisa nyaya dzavanhu, saka ndechita kuzviprotecta. Chese chese chaunenge ukaona vanhu vanenge vachikuvinga kuseri uya undiudze, ndozvawataura. Ukaona vanhu vanenge vachiya pauri uya undiudze. Remember, I know who is Mazvita. Mukunzwisisa munhu wangu, mukunyatsonzwisisa. I know who he is. I know mama uyu ake, mukunzwisisa. Ndomati mashiko pachiro weakness ake, mukunzwisisa. Saka inini kana muchinzwa ndichitotaura izvozvo ndechiziva munhu wangu. Even sometimes my life even my life chaiwo mukunzwisisa. Munhu achiri kudzidza haasati akuziva zvinhu zvekutaura pamalive, haasati akuziva some of the things that zvinokanganisa, mukunzwisisa sisimeni. That's why ndichimuti tell me and I will help you to do some of the things, because I know things to say per life. Mazvita sometimes haazive zvinhu zvekutaura even per life. Ndinotomuudza Mazvita, kana uchinda per life don't do this. Mazvita, kana une mavhizita auya kumba usamaburitse